Manga muchiziva here kuti mukati mespeaker munowanzowanikwa zvinhu 3 zvakakosha? Chekutanga, pane rinonzi main driver. Kazhinji kazhinji rinowanikwa riri 15 inch kana kuti 12 inch. Speaker iri rinobudisa tinoti mamid frequencies, zvinoreva kuti ndiwo akanyanya kukosha pakunzwika kwesound. Harishandi riri rega, mune rinonzi tweeter. Tweeter ndo rinoridza mahigh frequencies, tumatsitsiri tunonzwikwa paspeaker. Zvava zviviri, kazhinji tinenge takuiti full range speaker, zvireva kuti takukwanisa kuwana mafrequencies ese. Zvinhu zviviri izvi zvinobatsirwa kushanda kwazvo zvakanaka neinonzi crossover. Crossover ndo inosplita mafrequencies emid range speaker neetweeter redu. Tabva pane izvozvo, kumashure kwespeaker kwedu kunowanikwa inonzi back panel. Back panel ndo inenge ine maspeakons, kazhinji kacho anenge ari mafemale, panobayirirwa macables edu anenge achienda kumixa kana kuamplifier. Kumberi kwespeaker redu kunowanikwa inonzi horn flare. Pahorn flare apa kazhinji kazhinji ndo panosungirirwa tweeter redu. Kumberi ikoko tine ratinoti grill. Grill basa raro nderekuchengetedza main driver redu netweeter redu panenge pachishanda speaker. Zvese zvatataura izvi zvinenge zvakabatwa, zvakachengetwa muspeaker box. Ndinovimba nezvishoma zvatataura izvi makuzivawo pamusoro pemaspeaker.